Ye vagarwe timbokuvhundudziraika. Right. Zimbira rinoiri nzwa ndo mazibhesi aya ndo rinonzi nemamusasa iro riri lo nemamusasa inenge ya 1 not up inonzi taireva inenge yati kwirei futi, asi dzese kategori dzemabhesi idzi inonzi nyabango. Inonzi low mahororo. And tichienda mberi iyo next one iyo inonzi bangeza, then next one inonzi vembe kana kuti gandanga, and kwatakuenda uko kanonzi chakwi, and then next one yacho inenge yaane mamusasa regular, asi iyo yakachunwa iri njari musasa, and then yekupedzesera ndoka hai mahororo. Saka tangoti tikuratidzei mamiriro akaita zvinhu. Iyi seti iyi yakadaiwo iyi ndo arrangement yacho tayati record. Saka inobva kulow nemamusasa yopinda muna taireva yopinda munyabango yopinda mumahororo yobva imomo yopinda muchakwi yopinda mugandanga yopinda yobva mubangiza yopinda mugandanga yopinda muchakwi nemamusasa then hai mahororo. And inenge ichikwira note by note, right? 1 2 3 do re mi fa sol la ti do, ichikwira yakadaro. And there is much to learn, you know, from having arrangement inenge yakadaiwo. Asi kune vamwe vane maarrangement ari different. Idzi dziri pano idzi arrangement yamudhara matemai ane iri zibhesi rake personal raakaridza iri zibhesi rake personal ndo arrangement yaakaridza pasidi rake rinonzi shanda ugariki. Anoridza 3 haadi kuti dzipfuura, anoti dzinozopiringisha kana dzakawandisa, but anombodzishuna differently. Saka arrangement yamatemai iyi ndo yaakaita paakaridza harina munda, and i3 dzamatemai iri pasi idambatsoko rekwa mujuru rekwana effort kwana muchatera mujuru, and kana ndirishandisa ndorishandisa riri second base double base paarrangement yamatemai kuti mabhesi ambonyatsopfekana apindane. Iyi arrangement imbiri chete, ine nemamusasa nemahororo, asi idzi dzakagadzirwa naJona Wazara ari kuGrenola. Akugona kupfuura mufana wacho mani, and mbira dzake hadziri sweet. Idzi dziri apa idzi hadzina mafamily, asi iri ivembe randakawana kwamandazi vane chuni yavo, ende ndo chuni yaimboshandiswa nana Mudhara Chigamba. Saka takati regai timbodzidzawo maoko evakuru. Ndikachivesa ndikayerovhisi chivesa ane mapfuriro ake, ndikari right. Idzi dzimwewo, asi iyi iri specially ndo mbira yababa angu iyi yavakatenga 1967 kwa Karimbute kwa Mandoro Kwati. Ndo mbira yenhaka yangu, asi ndazowanawo dzimwe, asi ndochengeta nhaka yangu iyi vintage iri. Takarowana umwe mudhara wekumabvuku anorova marowa akati one day idzi hadzichawanikwa idzi. Iyi yakagadzirwa nomushakabvu Tembedza, ndeyakasirwa ruoko rwaamaridza mbira John kunaka, ende ndochuni ndichikuridzwa nana Chikona Mombe kwaRwizi. Idzi dzimwewo maspecial maexperimental ataikurukura tiri kuti fange iyi ukaitarisai takachinjanisa makey so that netete dziri kuleft ende dzimwe dzokuright tinzwisise kuti sei arrangement yembira yakadaro. Ndikagumbana ende kakamira kamwe kandofamba nako unongaziva ndokandokudzidzisa nako nemateza acho nemushodza acho zvese uzivawo kuti wasvika mumba magwinya mbiri. Anyway, tangoti timbokuvhundudzirawo uri kuti wane addiction uno kuti ukaita serious
unookwana mukanya mukudzidza nemukukorekta kamuseum aka rimwe gore ndichadoneta vanhu vanenge vachidawo kuzodzidza mbira wotowo takazodzidza necorrection yamukanya. Okay, paleta.